inini ndine chinhu chinondinetsa muupenyu kuti Wamunangagwa ivo pachezvavo matongero avari kuita nyika kana kumafambisiro avari kuita nyika ivo nepfungwa dzavo vari kutozviona vachitozviudza kuti vanhu vari kufara muZimbabwe. I don't know kana mukava ndimi masoja muchichengetedza Munangagwa nemapoka ake nebato rake rezano, asi imi masoja muri kuona utongi hwaMunangagwa huchiendesa nyika kumberi here? Muri kuona utongi hwaEmarson huchifambisa nyika kuenda mberi here? Vangani vanhu vakapondwa naSmith wakafa? Inhamba yakawanda sei? Ko nhamba yapondwa naiye Munangagwa pache zvake yaponda munyika medu isusu, nhamba yauraiwa neZanu since 1980. Mukatora nhamba yevanhu vakafa munguva yaSmith nevanhu vari kufa munguva yana Emerson Munangagwa, zvinofanana here? Nawo iko zvino tinopondana tega tega isu pachedu taiti Smith waponda vanhu, uri kuuraya vanhu. Saka nawo iko zvino izvi ko iye wacho akuponda vanhu achiuraya vanhu, vanhu vakanyarara, vanhu vakatarisa, zvine musoro, zvinobatsira, zvinoshanda here zvinhu izvozvo? Zvinoshanda here? Vanhu vangani vafa? Vanhu vangani vafa nokuda kwebato irori? Ataurira nechokwadi. Chokwadi chakangonaka. Ngatiudzane chokwadi. Chokwadi chakangonaka kuti vanhu tingoudzana chokwadi. Vangani vanhu vapondwa neZanu? Ngataure chokwadi chaicho chisingaputsi ukama. Vanhu vapondwa vangani vabereki? Either unosapota ZANU yacho, either hausapoti, either uri opposition, but aumbobvunza tese tichikachinzwa tese. Vangani vanhu vapondwa? Tabra. Nechibato ichi vanhu vangani? Vanhu vangani zvirema iko zvino nebato iri riri kutonga iri? Tinoda kutaura nachokwadi, hatisi kuda kudziba neZANU inongowengwa nekuti vanhu vakangoimaka, nekuti vanhu vanosapota ningi, vana mabasa inogura vanosigira ningi chibato chinopikisa ichi. No, haisiriyo nyaya, ngatitaurei chokwadi. Vanhu vangani vapondwa? Ngataurei chokwadi kuti vanhu vakaurayiwa 1980 1979 vangani? Werenga wega kuti unotonyatsoona kuti ningi akaurayiwa 1978, ningi akaurayiwa 1979. Okay, 1990, 81, 1982, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90. Inhamba yevanhu vangani iyoyo? Inhamba yevanhu vangani iyoyo vakaurayiwa since 1978, 79 to 1990? Inhamba yevanhu vangani? Alright, 1990 to 2000 kwakafa vanhu vangani? Vabereki, zvimwe zvinhu zvacho tinenge tichiitirana utsinye tega tega nokuti tiri kudya neZANU kana tiri kupuwa tichidya kana tine zvatiri kuwana. But ndiri kuda kungobvunza kuti iye anoisapota vacho pachake ataure ega nemuromo wake kuti vanhu vangani vakaurayiwa since from 1990 to 2000. Okay, tomboti izvozvo zvinenge zvakaningirikina. Ko vanhu vakaurayiwa 2000 to 2010 vangani? Munyika imomu tikatarisa nhamba zhinji iri kusapota nhasi uno chibato ichochi ichi, vazhinji vacho vane hama dzakaurayiwa nebato irori. Unotoshama kuti family yekwana Chitepo inenge ichisapota chibato ichochi, asi wana Chitepo wacho wakafa vachiurayiwa nebato irori. But vanhu vakusara vachidya neropa remunhu wedzinza rekwana Chitepo, vakusara vachipemberera neropa remunhu, vakubhenefita nekuti ndo vakazowana mamari zvokudya. Akashanda vacho chaiye haana chaakawana, akafira, akatofa kuita kuurayiwa. Dzinza rekwana Tongogara rinotopembera kufara. Handisifungi kuti muZimbabwe mune dzinza rekwana Tongogara kana kuti Tongogara anga ane rudzi here. Wanotofara
zvokuti vanhu vazhinji vaifanira vakabisa hama dzavo paheroes yega. Vanhu vaifanira vakabisa hama dzavo paheroes yega. Saka kana vanhu vekwana Tongogara vachiita mabiko nepati yekupemberera Tongogara, vachitoenda kunoita memorial pagwa raTongogara, vasingatarise nhoroondo yekuti iye wacho Tongogara akambofa nenhoroondo ipi nenzira ipi, Chitepo wacho akambofa nenzira ipi nenhoroondo ipi, ndivanani vakamuuraya. Vanhu vekwana Stole vanotobatana neZanu kuti kwai tikude kugadzira, toda kudini Stole ndavani akaharaswa sei neZanu, akaraswa sei neZanu, asi ndiye founder weZanula Forces. Wona Mandau achisapota chibato ichi, but vana Chitepo vakafanira kupondwa. Vana Ndabani Stole, vana Tekere vairwiswa, vanachita sei nevamwe vakawanda wanda Stereki vaibva kuManicaland, but vana Chinamasa Nasu uno ndo vaakudya vachiguta, vanga vari kwaSmith, vanga vari maGuard Force. Vana Mutsvango vanga vari kuchikoro, vana Chitepo vachifa nehondo, vana Ndabani Stole vachidzongera nehondo, ndo vaakuita zvavanoda nenyika nehondo manje izvozvo, ndo vaakuita zvavanoda nenyika. Handifungi kuti vanhu vakarara paHeroes yega kana dzinza rekwana nyika yaramba, vanhu vekwaChidodo kuZumba uko, vekwana Paradzai Zimondi, vanhu vekwana nyika yaramba, vana vairangarawo, vari kumudzi nevari kuZumba kwaakatamira uko, vari kufara. Vana Perenzi Shiri family vari kufara kuti tiri kudya mari, tikupuwa mari neZanu. Ende inobva yakubatai zvakanaka, yauraya vabereki venyu, inobva yakubatai zvakanaka. Ende vese vanhu vakauraya neZanu, vana vacho vanobva vabatwa zvakanaka nevakadzi vacho, sevari kudiwa vana naSibusiso, vana nemajeneralisi akapera kufaya. Ndozvavanoita vana Emerson. Vapedza vobva vatora vana vacho vapisa mune zvimwe tuchigaro. So chavanoita vanogurupa vachifetana, vachiwezana sembezo, dimburana musoro, posara zvibukirwa zvinotanga kutungira kumera zviya ndo zvinotorwa zvodyarwa mumunda, zvikanga zvauda kuona kumisa musoro zvodamburwa. Saka bato reZanu-PF ibato reropa, nokuti sinzi Zanu-PF yatanga kutonga, ukaona nhamba yevanhu vakarakashwa sinzi vatsvangira vamutsa bato 99 kusvika up to day weopposition, pasi pane makuva apa vakomana nebato riya sinotaura nechokwadi. Ukaona zvirema mai manjano, zvirema soka zvakaiswa nebato riya soka, but ona munhu achiti kwai chibato chakanaka chiri kugona kutonga naka kutonga Stereki, but the same person, the killer man, aikonzera nekuronga zvese zvaitungamirira squad nematimu, aitungamirira intelligence yese idzi ndiEmerson Mnangagwa. Vanhu vakafa munguva yeguku raHundi. Unoona Mandevere achifara achivhura zvipaparo zvekushandiswa, unoona Mandevere achishandiswa neZanu-PF. Ndo vatori number 1 pamberi Mandevere kurwisa opposition party iri muZimbabwe, Nelson Chamisa. Zvisingato zvokuti unotora tsata dzaunosiya kuti zviri kumbofamba sei. Ndo vatori number 1 kushandiswa kurwisa opposition iri munyika. Makamboona vanomutsa musoro vana Mutwakazi panhau yekuti kana kuti Zanu iri kurwisa Chamisa. Ndautaura chokwadi, pane pamakamboona vana Mutwakazi vachimutsa musoro here maZimbabweans, kana ivo vacho nevanhingiriki nacho iwaya vana naBetchka Zulu waya, ivo vana Betchka Zulu wacho chaivo pachavo, makamboona vachimutsa musoro kana kuatakwa zviri kuita Chamisa. Unofanira kungozvifunga wega kuti munyika muya kune zvinhu zviri kuitiswa kuya vanhu havasati vasvinwa. Even Matabeleland inofanira kuvhurika nokusvinira kuti hapane mamwe mapato ari kushandiswa. Wakamboona vachiita serious maningi neMutwakazi, wai vasiri kuita serious nayo, iyo riri bato riri kuipikisa. Kana serious neBetchka Zulu kana ZAPU, wakamboona vachitaura nezvayo, kana iye Mwanzora chaiyo akambotaura nezvazvo, kana neShabangu chaiyo wakambotaura nezvazvo. Hapana, havanei nazvo zvese zviya, havanei nazvo, ende havasi busy nazvo zviya, because havanyanyotya maningi zvakaita zvimapato zviya zvinona Mutwakazi zviya, havazvityi zviya izvi. Zvimhuru zviri kungotanga kumera nyanga, asi hazvi kuzobva zvakatunga futi kana kuberekesa, hazvike zvakaberekesa futi. Zvimigunduru zvakadyarwa. Ndikutaura chokwadi chemene, kana Mutwakazi vachizvinzwa muZimbabwe ngavataure baba chino gore muri kunyepa. Vanorwiswa here? Ende ivo vari serious here kana vachiona mumwe wavo achirwiswa vai vakanyarara?
vezapu vanoona mwa vachirwiswa vai vakanyarara. Vanongotaura chete kavoice kekuti kana vakavhuruka zvinenge zviya zvokuti vanenge vada kudururirwa mari kana kuti vanenge pane zvinenge zvichiitika vakangodirwa mari vobva vanyarara zi. Papi pacho panozosvika pakuti mutwakazi ingatozokwikwidza munyika yeZimbabwe ichitotonga kutonzi kune bato guru rinotonga riri munyika rinonzi mutwakazi. Iwe wega havazvionewo here kuzvitarisa wega kadai uchinzi kuti hauna kugeza ukanzi nemunhu tarisa kuti hauzvitarisawo here miri wako kuti une tsvina wega haugoni kuzviona here iwe kuti apa pane mabhiza ari kurwisana munyika anozikanwa anotozikanwa kuti ZANU neopposition naChamisa ndo mabhiza ari kurwisa munyika. But idzi mhakatsirwa idzi dzakananga papi? Wakamboona nzimbe dzinoita zvimwe zvimhatsirwa zvimwe zvinomera mumasaidi so zvimabukirwa zvenzimbe so zvokuti ukazvitarisa zvinenge zvakakwira zvinhengo zvimwe zvinenge mukati macho ukachitarisa chinenge chine buri kana honye mukati. Ndo zvakaita zvimwe zvese izvizvi hazvina kwazvinoenda kana kudyiwa mumunhu hazvidyiwi. Unotofunga kuti nzimbe gore rino ndine nzimbe dzakawanda vanhu vachizonotarisa vanoona kuti zvizhinji zvachona majangara ega isango remazhanga rega kuvharidzira nzimbe chaiyo kuti ishayiwe chikafu ishayiwe feeding. Saka mamwe mapato aya ihonye dziri kutofukuta bato riripo. Unopedza munda wese uchitiri kuchera mbambaira mabura magwiri uchitiri kuchera magwiri uchingoona idzi dzakaora idzi poto yese unogona kuwana hwani inenge isina kuora. Saka mweya uri kuita varume vaya vana mutwakazi vaya ndio mweya unonzi utsinye wekuti nyika yedu haifi yakapinge kana there's wrong. Tine mapato achakashandiswa mashandisiro iwayo, tine mapato achiri kuitiswa maitisirwo iwayo. Vana mutwakazi vaya kana vasati vavhurika chokwadi chiripo kana vasati vavhurika vasati takaona vana Julius Malema nana mutwakazi nana mukondo wesizwe nana Negri vachibatana vachiita against chibato chekutonga munegiri ichi vachitobatana kuita zvimwe zvinhu vanotopikisana kubatana. But varume ava vanoita against bato riri kudiwa nevanhu, vanoita against bato riri kunetsana neZANU. Tikabvunza kuti mutwakazi inokunetsana neZANU, inonetsana neZANU papi? Painonetsana neZANU kana paingatyiwa neZANU? Yakangofanana netusvosve tokuti ZANU ingatyakasvosve. But pane zvinhu chaizvo unozvikanwa kuti airi rinondiruma iri zvakuti ZANU iri kubidibisana naChamisa but mutwakazi yakanyarara. ZANU iri kunetsana naChamisa Bheshikazuru yakanyarara vatungamiriri vacho. Kufunga vanhu ava matsotsi, vanhu ava kwazvitarisa vanhu ava vanenge vatori matsotsi chaivo havasi vanhu chaicho kuti tingati vanhu chaicho matsotsi matsotsi havasi vanhu vari kuda kutingira nyika itingibaiva matsotsi vaya havasi vanhu vada kusunungura nyika kwete havanei nazvo ende havazvitsvagi zvese zviya matsotsi. Saka ndo pamunonyatsoona kuti nyika yedu inotora nguva kuti inhingirikine. Pamwe pacho tingapedza kungopa mhosva Chamisa iko zvinenge ukaenda mumedia vanhu vangori busy kutaura zveChamisa. Chamisa hazodai ningari nani Fadzai Mahere anogona kutonga kuda kutora kupatsanura. Fadzai Mahere vacho ngaachitungamira bato racho Fadzai Mahere anotungamira chi unototanga kutotaurwa nezvisiri zvokutukiriwa zvimwe zvisingatoiti futi stalosi wacho ngani. Saka it's a disguise yevanhu vanenge vachipuwa mashoko kubva kuheadquarter kwavo, vanenge vachipuwa command kubva kuheadquarter kwavo, vari kuvapa mafoni nevari kuvapa mari nevari kuvafinansa nevari kuvakomanda. Iwe yekudestroya opposition, iwe yekunetesa tsinga dzeopposition, iwe yekudestroya vanomusapota nevanomuteera Chamisa, iwe yekuda kubvisa vanhu pana Chamisa, inzira yekuda kuchora shungu dzevanhu, inzira yekuda kuruzisa tariro yevanhu, inzira yekupikisana nokurwisana naChamisa kuti arege kuwana popularity, arege kuwana mbiri, arege kuwana vanhu vakawanda paground, inzira yekuda kuvaredusa. Chamisa asati auya paground vanhu ava vanga vasingatomboita noise yavari kuita iyi. Iko zvinezvi kubvira pavakomana vari pamedia unobva wangoona kuti vanhu ava vari kutotumwa. Unongoona nezviri kutaurwa naShabangu kuti apinda muresiko zvino akutanga kutorwisa Chamisa, Ng'onzo vakutanga kurwisa Chamisa. So wana madhuku ndo vanozorwa mapena vanotamba vakanyarara ende ndo vanenge vachiorganiza zvese izvi vari pamwe chete neZANU-PF. Nyoka dzinorumira muvhu vana madhuku, inyoka dzinorumira muvhu dziya
ndozvavakaita vana madhuku. Vana masarira vanotambiswa front. Saka ZANU ine mapato akawanda ainoshandisa kurwisa Chamisa, ainoshandisa kuusidzira Chamisa, ainoshandisa kurwisa Chamisa, ainoshandisa kuparadza mapato charo rinopikisa munyika. Ine vanhu vakawanda vainoshandisa ZANU vayakaplanda. Imofukidzwa kuti matebelere ndiko mapato ariko akaiswa nokuda kwokusunungura nyika. Ndo zvinoita mapato ada kusunungura nyika zviri kuitika izvo zviyazvo. So azvibatsiri chachakanaka chii kuti kana mapato mazhinji achimira neZANU PF acho ari kuda kurwira ZANU nyika yachona ochibatana neopposition party iri kuningina yachona ese oenda pasi paopposition party iyoyo oteerera munhu ari kurwiswa wache, oteerera munhu ari kudiwa wache. Zvii zvinenge zvakaoma kuti vanhu iva mapato mamwe aende kunoenda pasi kurembera pasi paChamisa. Ndava mamwe ari kubva kuenda kurembera pasi peZANU atisi kumbonzwa vachiti munoda kwangauye timutungamirire isusu. Toda kubatana neZANU asi ZANU kana aida kutibatana toda tiende pasi pedu. Asi tambozvinzwa izvo. Iwaya mapato iwaya pfungwa dzawo ndedzekuti kana vakanga vada kubatana naChamisa dambudziko ravanaro nderekuti vanoti uyai tibatane. Vada kubatana vanoti Chamisa ngauye timutungamirire tisinenge takutungamira bato isusu. Ndo zvinotaurwa nana Douglas Ngonzora. Saka wei iripo ndo zvinotaurwa nana Shabangu. Wei iripo ndeye kuda kudiribraida Chamisa, ndeye kuda kuchora, ndeye kuda kuparadza. Saka ndiri kubvunza sinzi masoja enyika yeZimbabwe mukatarisa mashandiro amuri kuita imimi mauto imimi nemashandiro ari kuita mauto edzimwe nyika dzakatenderedza ari kufanana here? Mashandisirwo amuri kuitwa imi munofanira kunge muchichengetedza nyika, munofanira kunge muchichengetedza vanhu vari munyika nezviwanikwa, muchidzivirira zviwanikwa zviri kubiwa, zviri kupera, zviri kuparara. Ndo mutemo wesecurity yenyika iwoyo. Polisi, army, judiciary nezvimwe. But wana attorney general variko, wana chief justice variko, magenerals ariko, makomishina emapurisa aripo, mageneral emasoja ariko, but maminara ari kupera every day muZimbabwe because vanhu vari kuba makatarisa. Wopedza imimi wokupai nzungu wonobhadhara magenerals mari inorema inosviba kuti ndo. Ese makembe masoja handiko kuti vanombozviziva kuti mari inotambirwa na general kana kuti na corporal uyanzani na brigadier oro commander oro what inotambirisa kembi yese. Kembi yenyu iyoyo yese painyanga iyaya yemasoja inotambiriswa na general ari one. Kembi yenyu iyoyo yepamudzi inotambiriswa na general ari one. Kembi yeparushinga inotambiriswa na general ari one. Kembi yekumagunje inotambiriswa na general ari one. Wanaingomu wese vanotambiswa na general ari one. Manyame yese iyo yakadaro paya iye general chacha wenyika cha general weZimbabwe National Army iyo uya unotambirisa manyame yese iyo yakadaro yese inotambiswa na general iyo uya pay yake dzenyu dzese dzinokwana pana general iyo uya. Tikutara zvemwedzi mumwe chetezvo pamusoro pazvo vachiwana motikari, vachiwana dzimba, vachiwana zvimabekpage zvimasara chichi, vachiwana zvakasiyana siyana zvimadhidhidhi nehurumende. Apa tikutaura chepaycheck. Either uri linesman, uri corporal, uri pamanyame, uri commander, uri general, uri sergeant, uri chi, uri linesman, uri kumadrills, uri kupi, uri kubendi, uri mese mari dzenyu dzese dzinoenda muhomwe yegeneral. Ndosaka ndichitaura kuti makembi mazhinji ari munyika wari kutishandiswa. Ivo vaya vananhingiri vanaponya ati vaya vanotambira mari yakareba kuti nzva inotambirisa Morris police station yese iyaya, Morris depot iyaya inotambirisa nhingiri KG6 ya yes nhingiri iyo inonzi Harare Central Police Station iya yese tambiriswa nana matanga nana nyatwa nemari yake mself. Saka ndangoda chete kuti ndiudze vanhu kuti vanhu vanzwisise kuti nyika yedu iri kuurayiwa nevanhu vashoma shoma. Dai mapolitical parties edu anga ari mapolitical party anoda vanhu kana kuti anoteerera vanhu kana kuti anoremekedza vanhu kana kuti anorespekta vanhu
dai mapolitical parties ese akanga achienda kunoungana pabato rimwe chete achimira nebato rimwe chete zvino vanodivhaidwa woenda kunomira nebato 100 ZANU-PF ende iko havacomplaini zvigaro havacomplaini zvigaro kuya ZANU havacomplaini kana vakaenda iko kuya vakasvika vakabatana neZANU havacomplaini zvigaro ende havacomplaini kana zvemari zvechichi zvese izvi havacomplaini ende vanosarudza kusvika ikoko unosvika pfugama zvinoitwa shabangu zviya izvi vachiita zvekutambiswa mari ukanzi handei kuplaza kukwekwe kwamunenge goenda saka nyika yedu isusu yatourayiwa nemagenerals nemapolitical parties ari munyika yacho haasi kuziva zvaari kuita imbopafunga kuti wai chibato ichi chiri kunyanya kusona Chamisa chiri kunyanya kurwisa Chamisa wai kana ndimi vanhu vekubulawayo kana ndimiwo vanhu vekukwekwe nengirikini vanhu vekumudzi kwamutoko vanhu vekunana Nyanga vanhu vekunana Darwin Karoi Magunji kunana Gwanda cholocho nana Chegutu Kadoma Wange Kwekwe Kadoma nana Gwanda uko nana Gokwe imbopafungai vanhu vemuHarare kuti sei vari kunyanya kuti ndanga Chamisa sei vari kunyanya kurwisa Chamisa sei vari kunyanya kumuengerera sei vari kunyanya kupedza mari yenyika shungu dzavo ndedzei kuti vanopedza mari yenyika vachironga kurwisa Chamisa kudonedza Chamisa kupusa Chamisa pati mapato akawanda kamunyika umu ndangoda kuti nditaure kuti dai Mwari vachitibatsira tashanda pamwe chete tamira pamwe chete zvaitibatsira mhuri yeZimbabwe hatina kwatinoenda kana mapato edu asati atendeuka kana mapato edu asati achinja hunhu asati achinja mafambiro asati achinja mabatiro vaChamisa vakafanana nemunhu yauya wekuti pavari vari pakati pedziva itsanga iri mumvura itsanga iri mumvura yokuti ikangoda kuti irerekere idonhero inotyorwa ikada kuti idonhero inotyorwa ikada kuti idonhero inotyorwa vanhu vaya vese vari kungotsvaga kuda kutyora Chamisa vari kutsvaga kuda kuuraya Chamisa vari kutsvaga mari vamwe vakatovhura mapato enyika kuvhurira Chamisa vanhu vakatosvika kutovhura mapato kuvhurira Chamisa vazhinji vakavhura mapato zvinotarisai kuti Jobos Wilson Nyumba akanyarara Sikala Tomboto nenyaya dzake dzaari kufesera nadzo Wilson akanyarara vanatenda ibiti vakanyarara ndakambotaura ndikati biti vanhu vakasamuchenjerera uya unoita sekuti mazuva ano haachafambi zvakatwasanuka biti aakuita wega kanje mafambira ake ndiwo anoita kuti munhu asvipwe mubato kana kuti munhu afungirwe mubato maitiro nemafambiro nemaitiro ake biti unenge munhu uya wesell out kutengesa munhu wake because unoita sekunge uda uri kumira uri kuopposition unoita sekunge uri kurwisa ZANU but unenge uchimboita nga uri kuhwanda mumauswa nga uri kuhwanda muhupfu nga uri kuhwanda mumagombeze unoti ukataratara wonyudza musoro mumagombeze ukabudikira wonyudza musoro mumagombeze saka kuti zvinzwisiswe kuti vana biti vari kufamba nemukomana here vana biti vari papi nhasi vana Sikala pfungwa dzavo vari papi nhasi zvinobatsirei kuti varuke kuvhura mapato ZANU yacho vasiri kugona kuikunda vari pamwe chete zvinobatsirei kuti vavhure mapato iwo nanhasi uno pachavo vana biti waya popularity yavo is down now yadzokera kumashure mbiri yaiwana biti yaparara the moment vanhu pavanongokutenjena kukutarisa nokuongorora so vanhu vakatanga kukuona soka vanhu vatopedza unodzika mbiri sokupera value so kuzvibvisa pambiri yaunenge uinayo munoona vana Mutsvangwa kuti vaite mbiri vane mbiri mumapwa mamunangagwa vana Garwe vaya vese
vana mbiri muhapwa mamunangagwa vananasa kupwanya vana kuti agwirei wese vava vakangobudiswa chete kana kuti wadzingwa. Tasai kuti kudzikira kwakaita mbiri yatungwara paakanzi amuvhya muningirikini nyika yese yakati chii. Ndo zvinofanira kudzidzwa nana Biti, ndo zvinofanira kudzidzwa nana Nhingirikini izvozvo izvo, nana Nhingirikini nana Joboskava nana Wilson Ncube. Mbiri yenyu yaiwapo muna chamisa, mbiri yenyu inowapo kana mukanga muna chamisa, ndo panonyanya kukura mbiri yenyu. The moment yamunongobuda muhapwa machamisa chete maakutosvipwa nevanhu. Vanhu havasi kuda bato. Imi munofudza kuti vanhu vari kuda bato. Imi munorwisa chamisa kana akamusa bato ndisi munofanira kutungamira bato. Vanhu havasi kuda bato kana mukatoripa uri tungamirira nyika haina opposition inozosumuka futi. Ende hakuda vanhu vanokuteera, vanhu vanotanga kutodisplacer. Saka vanhu havasi kuda bato vaBiti. Pfungwa yenyu munogona kufungidzira kuti dai tavhura bato ndanzi ndini mutungamiriri. Vanhu havasi kuda bato baba. Mukoma wangu, vanhu havasi kuda bato, vanhu vari kuteera chamisa. Even mukatoita 4-5 kana mukatobatana mese nanangwanzura nanani mese mukaungana apa, namba yamunowana imimi pavanhu vari kumamodharingo 5 million 10 million vanosapota chamisa. Imimi pachezvenyu makadaro munogona kuwana vanhu 5,000 chete pa 10 million iyoyo. Mbiri yenyu iri kuna chamisa varume, mbiri yenyu maopposition party inenge iri kuna chamisa, nekuti chamisa ndiye ane separation, ndiye ane chimuti, ndiye ari kuteerwa, ndiye ari kurwiswa. Saka mchiona zana haina inemi haina kana basa nemi, kana basa na Wilson Ncube paakabuda zana haina kana basa naye, kana akatotanga maelection campaign hawatombomsunguri kana kumusunga hawamusungi kana kumubhana marada hawamubhani. Wazi haana chaanobudisa mundiyo Wilson Ncube nekuti haana ground yekuti ane ground ndichamisa zvo. Dambudziko rinonetsa ndere kuti ground kana tichazve ground todazve kuti ane support. Mazvona. Saka musazvikudza henyu vana Biti muchifunga kuti mukadai munotodiwa ndimunese. Vana Skala oro vana Wilson Ncube muri kurasa munhu ane mbiri, munhu ari kudiwa nevanhu muri kumurasa kureva kuti mese imi hamusika shanduko bavana Biti imini muri kutsvaga mari politics dzenyu. Because dai manga muri vanhu vari kuda kusunungura nyika chaiko chaiko, amaipanduka masikati machena, amaishanduka masikati machena. Kana imini muchitsvaga mari, ko isusu masupporters tiri kugara nezuva zuva nezuva tichipenga tichipopota tichita sei, ko zvatiri kuitisenzera nothing. Imimi wacho mabhosi munenge mutsvaga pane mari. Ndo saka ndataura kuti varume kazhinji kacho mese muchapedzisira mabhadharwa mari. WaBiti ndokutaura ndiri pandiri baba chinogurei, muchapedzisira makuzana imini. Maitiro enyu nemafambiro enyu ari easy kuti munyengwe sehure neZANU PF. Maitiro yenyu chaichai WaBiti okutaura chokwadi. Dai manga muri twakadzi kana kuti muri vanhukadzi, WaBiti manga muri kahure kasikatane kuvhura makumbo imi. Maitiro enyu akadhakwa nana Wilson Ncube mese. Munobhaizika, muri vanhu vaivo kuti maitiro enyu anotoradza kuti auya anogona kufuririka. Makafanana nemahura anomira parodhi omira nemuti achiti makamira anokecha. For the moment kalendiri nawo iko zvinezvi. Unhu hwenyu hamunawo ndewe kumira parodhi airport muya papole magetsi paya, kana kuti mutaundi muya makapfeka zvimaminiskirt muri kumirira vanhu vanodarika nenzira vanokukechai. Tichanzwa marecords edu pamberi apo, mahistory tichanzwa. Because maitiro yenyu ekuti kana muchifamba nemunhu munoregerera tambo kuti mumwe munhu ndiye aremerwe netambo, imi moita sokunge makahwanda. Ndo zviri kuitwa vana Mutwakazi, hamuna kusiyana nana Mutwakazi manje, maakuda kutedzera vana Mutwakazi. Vakomana vakamutsa Mutwakazi, vana Bhechikazi lavo, vana naZapu. Because help yeZapu chaicha iri kubatsirei munyika. Kana kumaTebeleland kwacho ZAPU iri kubatsirei, iri kudefendei, iri kurwira ani kumaTebeleland macho. Even Mutwakazi yacho iri kurwira ani. Iyo Mutwakazi yacho maTebeleland macho inodiwa nani, inoverengwa nani, inozikanwa nani. Bhechikazi yacho tungoda zveprovince yemaTebeleland not Zimbabwe. But unoona vanhu vachitoita nharo kuda kuita kanhu kawo wega kachinhu kawo wega, unototi itese tribalism iri pachena. Tengesi uri pachena uya ustabhoni uya hunhu uya hweustabhoni hwekuzvikudza wakanga uchitwa nana Mzilikazi pawakabva kuSouth Africa paya. Wakambosvika kandunda ndo mashona achirwisa mashona achiita sei, ndo hunhu hune Mutwakazi neBhechikazi neZAPU.
varume vekumatebeleland vane kamweya kuda kuzviitira zvinhu zvavo, kuda kuzviitira rakatuma pato twavo ivo, asi voisi rekuti vachizotonga nyika kana kuti kuteerwa nenyika hapana. Kambwa kaya kanotakura zondo remwombe kanopupurika naro kagotatarika naro, asi kuti kachigona kuridya hakachakwanisi, rinongosiya ranzi tsve musango. Ndo zviri kuitwa nana Mutwakazi vaya, because already hawana mbiri yokuti vangateerwa nenyika. Nyika yeZimbabwe haitomboziva kuti chinonzi Mutwakazi, haitozvizivi kuseri kana kuseri chaiko chaiko. Kwabvunza munhu kwaMutare kuti Mutwakazi anobvunza chii chinonzi Mutwakazi, nekuti vakana vana vadiki havatozivi. But ukavabvunza ZANU PF vanhu vekumatebeleland vanoiziva, ukavabvunza kuti Triple C vanoiziva. Ukaenda kuMaundaro wenu ukati chinonzi Bheshika-Zulu, vanoti Bheshika-Zulu wakuti tukayo chii. Inyaya yekuzvikudza ine chimweya chevakomana vepamatebeleland va, havadi kushanda nemashona, havadi kushanda nevana veZimbabwe, havadi kushanda nevamwe, vada kuzama kuzviitira zvinhu zvavo. Pfungwa yavo vanofungidza kuti nyika yeZimbabwe ichatsemuka kana kuti inogona kuzotsemuka tichizozvitonga. Makauya iripo wani mongouya kusvikotsemura nyika makabva kwamakabva. Ngatiite chinhu chimwe tishande senyika, noti zvamuri kutaura izvi zvakadhakwa izvi. Imwe nyaya iyoyo ingatomutsa gukura hundi yechipiri udarika yakanga iripo. Munotokonzeresa kupamha futi kupamwa gukura hundi imwe futi. Kudhomuka kwamunoita varume pamatebeleland munotokonzeresa futi imwe gukura hundi futi tikakumamisa zvokuti dhudhumete futi. Ende hakuna munhu anozombonekera futi kuti kwai chichichichi. Nyika inoparadzwa inyika yakabva kumadzitateguru enyu kwakawigwa Negirikini uyo. Baba wana Mzilikazi Negirikini. Uyo anonzi aniko. Uyo akawigwa kuNegirikini zita racho ravo ndibuda mani ndinoriziva. Akawigwa ari muSouth Africa. Zita racho ravo ndibuda mani. Ndo land yamunogona kudivhaidha iyoyo. Kana kuganhura kuti haisida kuganhura nyika ine takusvitonga. Munana Petersburg muyamwe. Kune mudzi wemadzisekuru emadzitateguru, madzisekuru alo aMzilikazi. Noti nyika yeZimbabwe. Saka mune pfungwa dzakadhakwa dzokufungidza kuti nyika iyaya inozofa yakadivhaidhika kana kutsemuka. Ndokunonzi kurota muchidya matuzvi kuya. Ingatouya imwe gukura hundi iri heavy than yamuri kufunga yamunofunga. Saka mweya wenyu ndokuda kusura muchidivhaidha vanhu. Wana Mutwakazi muchipatsanura nyika wana Mzilikazi wana Bheshika-Zulu wana Zapu. Moda kuramba muchimutsa hondo yegukura hundi futi yakanga ichimutswa nana Gwasera nana Ngomo. Ndo yakazokonzera kuti vanhu vashapurwe 1983 to 1987. Inyaya yekuzvikudza yekufunzwa kuti toda kutonga nyika tisu. Pamakabva kuSouth Africa tanga tisingazvitonge. Saka ndo kamweya kamuinako kaustubborn kaka kekusada kubatana nevamwe, kusada kunzwisana nevamwe, kekuzvikudza. Because kana ukaona kuti Bheshika-Zulu racho iri kubatsireko munyika yeZimbabwe, iri kurwirei, iri kununurei, kupiringisha mapato ari kutiteerwa nevanhu, nokuda kushandiswa kunyeba muchipuhwa mari kudhifenda Negirikini ZANU PF kumatebeleland kuita maajende ezanu muri ikoko. Tungori tumapato tumukoto twemapato tungori tunongoroja muchiboy sky soko tonzika Bheshika-Zulu party. Mutwakazi party. Party vanhu vanofunga chaiwo dai vanga vari vanhu vaibatana nemamwe mapato ari kutyiwa ari kunetsa bato riri kunetsa riri kutyiwa neZANU kuti risimbe karibhuseka mbiri yacho inyatsosimba zvinyatsodairika kuti mapato ari munyika yeZimbabwe aramba. Zvino hapana chamunonzi muri kuramba izvi. Munonyebera ngotaura zvekupenga takakuona zvedu kuti muri matsotsi munonyepedzera munonyebera kungovherekedza kungoita kachinoizi so. Zvekunyepera ngotaura zvenyu so. Kada monyepera kuita demonstration twe fake. Muita demonstration muri 100. Instead yekubatana nenyika yese kuti nyika yese iite mademonstration. Muda kuita enyi imimi ekubreaka marecord yekuti Bheshika-Zulu yanga ichiita demonstration. Bheshika-Zulu yatida kusungisa ZANU. Bheshika-Zulu zvisina kwazvinozoenda neZANU yacho kana kuisungisa kwacho nayo imusingaikwanisi kuisungisa. Makangofanana naMonzora. Unongodambuka kutaura vasina kuswera. Saka ndo zviri kuitwa neZANU manje. Iri kushandisa Shabangu kuthreatena Chamisa kwaya tomusunda
akavhura bato tobva tazodai iye Chamisa akatosarenda akaresign akabuda bato akasiya zvematsokerwo enyika. Saka munhu kana azorefresh akafunga kuti no ndauchidzoka ndichinovhura bato, even anga akabuda kudaro anonzi anga ari mutungamiri webato. Ende bato racho iwowo Shabangwe ndiwo uri kuita masimba kudzinga ma-MP, ndiwo uri kurikorera manhingirikini makansela. Kana Chamisa ari mukuru webato, simba racho riri kuwana kupi iwewe rekuti unokurira Chamisa? Uri kuti iwewe ndiwe muridzi webato, ndiwe munyori mukuru webato. Saka iwewe kuti unokurira Chamisa kupaza nokudzinga vanhu muparamende kwese kwauri kuita zvinhu zvisina power raChamisa, zvisina authority yaChamisa, zvisina command inobva kumutungamiriri. Saka iwewe Chamisa wakuda kuona kuchida atomusungisa, wakuda kuchitaura kuona kumusungisa mai nekuti akumusari rimwe bato. Ndosaka muri kushandisa musoro waChamisa, ndosaka muri kushandisa zita rebato rake, ndosaka muri kushandiswa muchitsigirwa nematare nezano, muchipuhwa mari nezano wana Shabangu. Mbiri yako Shabangu hauna mbiri kana mbiri we, kana vanhu vachikutarisa kumeso kwako vanongokuona sokunge munhu akazura matuzvi. Ndiwe musatanist wokutanga iwe kuti nyika ikasununga iweweka shortnet watekererwa yako kupfura straight away mokumisi bayo. Shandiswa kusacrifice zvisina nebasa rese. Chamisa nobva azodai Chamisa nobva azodai kutora Chamisa kuita bhora. Iwe ndiwo uri kushandiswa, wapedza ndiwo uri kutinhira vanhu kuti vaende Chamisa aende kojoina kuna Monzura, kuti aende kuna Monzura achiti ndiwo rakashama mapato ese, toda kuti auye mapato ese, iwewe uchikika uku. But shit.